Saka company yedu inonzi Robotron Electronic Systems. Tinobuilda madrones, maaircrafts anonzi maaerial vehicles. Saka tinomabuilda from scratch, then tozotsvaga kuti tingaisa mucategory ipi in terms of tapedza kugadzira. Saka ndakabata iri ndere surveillance. It's a surveillance drone rinenge ichishandiswa for monitoring or for security systems, kana chida kumonitor land, kana chida kumonitor public, mapublics kana whatever, mafarms. We can use this type of drone. Since it's prototype, it's still under construction. Anytime soon. Tari supposed to prepare this November, but just because of some of the my issues, my finance issues, saka kuti rizopera manje, we need to buy an engine yatichazofita kumasure kuno and some few components haaoneki muno muZimbabwe. We order them from China. Sa kuti rizopera manje, totanga tafanira taunganidza zvese, all the components, then we set up drone redu, then rinopera rapinda mudenga. Yeah, kana project yapera, we can sell it. Final project, we can sell it. Saka kwatinokwanisa kutengesera, either the army, either the police, council or whatever sector, or even mafarmers, they can use this type of drone because rine endurance yakakura yekuti riri mudenga. Yeah, the drone retiri tave takatangira musi muna January, rana about 10 months ichiribuilda. Uyezve we have an academy. Our company inonzi Robot Electronic System. Tine another branch, another arm reacademy where we teach these things, how to build my aircrafts, how to operate my drones, how to build every electronic gadget here pano muChipinge muno matiri. Yeah, so far current project iripo ndiyo yedrone yatogadzira. Okay. Ko awo ndiri kuona mwakagadzirwa, ndi munodi unorepair, unoita sei? Yes, we do marepairs futi as well. Kana anenge akaita seaya, tinenge tidzidzisa futi mastudents kuti vakwanise kuona, because isusu towanzobhesa on hands on practical. Saka tichichida kuti student azive zviri mukati medrone, kuti each and every component iri mukati medrone kuti rarazoenda mudenga, kuti chii chinokonzesa kuti drone redu rizoenda mudenga. Saka why muchiona akavhurika kudai, so ndeye maprojects mastudents. Ya, tingati yakawanda zvavo machallenge, but financially kuti titenge macomponents from outside the country, kune dzimwe nyika, ndo zvingatoti inonotsa, because hazvii one day. We have to wait for madays akati kuti uzoreceive all those components, uzobuilda this stuff, because hazviwaniki muZimbabwe. Some of the components anotowanikwa kuChina kana kuSouth Africa. Since it's a prototype isati yamboonekwa muZimbabwe, kana yaifanira takushandisa the actual material, you can sell it around 500,000, $500,000, because it's a prototype isati yambowanikwa muZimbabwe. It's a something chatinoda kutanga kumanufacture here in the country muZimbabwe. Half a million? Yeah, half a million is a Wo. Yeah. Saka chinofly, waisa machine yako unofunga Yeah, kuti waisa engine. Waisa engine. This one inoshandisa inonzi two stroke engine inenge yachichamaundira kumasure. Kana ikauya, ndoyatozomaundira kumasure. Then we put some cameras, three wheels, two kumasure, one mberi, then some flaps anozokonzesa kuti azoenda, then the fuel tank mukati, because this one is going to use fuel, not battery. Tichida about a runway 100 meters, because tiuse a runway first of all, tinotanga taita runway, tozosunga, tozoenda mberi. Endurance yemudenga, it depends, because since chichinjo toshandisa fuel, chinokwanisa kugara 3 4 hours chiri mudenga, because hachikurumidzi kupedza zvacho fuel than battery.